Kanoi watetekeriwo nhau tabenuka nonhau dziri kupisa dzanyasi zuva rogumi noina mwedzi uno wasvita. Pai mutungamiri wenyika waMnangagwa wari paMozambique apo wari kuita katombo kanyai pabodzi nawaFilipi Nyusi nawaMasisi wokuBotswana. Pai katombo kanyai kakaringana nonhau yowapanduki wari kuhwisa kuMozambique. Zimbabwe kwai yagara yakatorindisa masoja kuti yagara yakagadzirira wakabereka bheke kuti wagone kuenda kohwisawo kuMozambique. Asi wakuru wehurumende yeZimbabwe wati ivo vachandoendesa mauto kana ari pasi poboka ronyika dzodzasi kuAfrica roSADC. Tichagoringa kuona kuti zvii zvichagoitika ikweyo. Kuno wagariwa sere wokuChiredzi watakanwa mhosva yanga wari kupomerwa nehurumende yekuti kwai wakaita kuratidzira mudhorobha reChiredzi muzuva rokupedzisira mwedzi waKakunguru. Zuva ri ndiro zuva ribodziro rainge rakareketiwa naJacob Ngarivume kuti vanhu vagoenda kuratidzira nzvimbo dzakasiyana-siyana munyika. Tindori panyaya yezuva ri Tsitsirangarembwa yanoshamwari dzache kwai watakanurwawo kare mhosva yawanga wari kupuwa wagonzi zvoni vanofanira kubenutsiwa mapasipoti avo kuti vagone kutekaira madiro avanoda. Kwaipo kare wareke kuenda komangala kumapurisa chishanu chega chega sezvawanga wari kuita. Wagonzi wabenuke kudare rodzimhosva zuva rochishanu mwedzi waNdira watiri kubata uyu. Kuno rimwe gwichoro rainge riri kusenza kuZimuseki rapuwa mutongo wegore ribodzi kugara mujere. Gwichori rino makore 22 rapuwa mutongo uyu nokuda kwokuti rakabatiwa kuti ndiro rakaba mamwe mapepa obvunzo dzowapwe orefu dzogore rino. Kwai rakatengesera vanhu mapepa aya richiita kuti riwane mari chimbi-chimbi. Idi zvinotorwadza kuti mwana mudiki-diki uyu atogara akutopinziwa mujere. Tinoimba kuti wazhinji wachadzidzawo zvakawanda ipapa. Jacob Mafume kwai agosungiwapo kare nyasi achinzi akada kuzama kupa chimanjambudu kuno mumwe wevanhu ari kufakasa munhau yaakasungirwa manje ano. Kwai akazama izvi zvaita kuti ndizvo zvaita kuti asungiwepo kare. Idi wanomira wakuru wehurumende waakuita zvinhu zvii. Tiri kuramba tichindoimba kuti vachagosungawo kunyange nevanhu vanosikinya tukono wari muhurumende mu. Bato reMDCT iro rikuda kuita musangano wokusarudza wakuru waro mugowera watiri kubata uyu kwai ragoendesiwa kudare naAbednego Bhebhe uyo ari kuda kuti rimire kuita izvi. Pai naBhebhe atoisa mapepa ache kumatare odzimhosva ari pachimbi-chimbi zvokuti ada kumisa musangano uyu. Pai musangano uyu uri kufanira kuti uyiwe nevanhu vanopfuura zviuru 3 heno kuti wari kushaba chere dziwa mupengori. Kuno mvura yakawanditsa iri kunzi iri kubva nechokuBotswana saka wana malinga mvura wati ivo vanhu vagoite bau nokungwara nokuti vanogona kundoweredziwa. Pai vanhu vangwarire kuti kana hwizi hwasvika mumabvi mawomu wareke hawo kupfuura nokuti mvurayo inogona kunge inosimba. Izvi zvinhu zvisingazivikanwi kuitika makore akawanda. Toramba tichingotenda Yawe nokutipa mvura iyi. Kune anonzi Russell Mwenye apinda musupu iri kupisa kureketa kuno nokuda kwokuti kwai akaita zvokuti hurumende imubhadhare nokuda kwekambani yache iyo akaseenzesa kutenga zvinhu iye achishanda paparipo. Kwai akagotenga zvinhu zvodziwa mupengo zvakaita sezvifuka usu pabodzi nezvishamba manja izvo zviri kuseenzesiwa kupari achinyepera kuti ikambani yevamwewo apa ikambani yache. Pai murume uyu ndiye anga ari pabodzipo aive ari ndiye anoziva kutenga nokutengesa nokupa vanhu vanenge vachiseenzesa zvinhu inozikanwa pachirungu kuti stores controller. Idi zvakatooma zviri kuitika zvii. Tiringe hedu dzopasirese. Pai kuEswatini kwaMambo Muswati mutungamiri wehurumende ikweyo apfa. Pai mutungamiri wehurumende uyu akabatiwa dziwa mupengo mazuva mashoma apfuura zvokuti vanhu vanga vakutoringira kuti abenuke kubasa bva andokuwa.
kuNigeria pokale kwaita wamwe vanhu kunzi ndeveboko haram avo wakapamba wanakomana vanosvika mazana mana avo vanakomana paribe kana mubodzi ataboeka apa hurumende iri kundoreketa makwayo kuti yafungidzira kuti yabata vanhuwo. Kureketa kwaNyasi paribe kana mubodzi areketa kuti ndio wakaita izvi. Kambani yodande mutande Nyasi yoGoogle pai yanga yakaita kugwiziwa Nyasi idi pasi rese ranga rekutambura paribe kana munhu ari kukwanisa kutumira tsamba mbozha yopadande mutande kana kuita zvimwe zvinhu padande mutandepo wanosenza noYouTube kana kusenza nozvimwe zvakaita sana Google Play wangu vari kutadza kuita izvi zvatorwadza Nyasi tatandofunga pakambogwiziwawo ekoneti munyika medu muno. Mukahatikidzwa kaNyasi pai South Africa yakuingidzira mupfigwa wairi kuisa pai kureketa kubvira zuva raNyasi pakati pousiku wachabva waisa kuti mupfigwa utange nenguva dzogumi noribodzi kusvikira nguva dzo4 mangwanani. Pai matunhu anoti KwaZulu Natal pabodzipo noCape yokumabuda zuva ndio wachaita kumazambuko mahombekombe onyanza achapfigiwa kubva zuva rochigumi ronhanhatu kusvikira zuva rochitatu mumwedzi unouya. Idi zvakatooma kuti tiri papo mabiya angu togumira pano ndini wenyu Mhanduwe Onhau.